Singani chikudi. Ndodero tichima. Chinodere. Ndokara kwa moto. Iyo. Manje bibi yake ningerukwira muni watanga kaka. Ndodero kuti chii. Kwamuri. Yes, hello. Inga baby ndakuzwa ndiri mu Q1. Ndichiri ku Q fuel. Ndiri mu Q. Iwe. Chamisa ziro remajecha rakariri pamberi pedu ndori kunonoka dai rikubva takangosanganiswa vedhizel nepetrol. Unondibvunza zvoti tosanganiswa sei kondisi tosanganisa vanhu. Munhu iwe petrol unetsa nyika yese asi kuziva petrol unetsa ndianiko. Aiwa baby kana ndaiwana ndouyazve. Kondini muchuli muvere. Zvinhu zvakangooma kana zvakaomera munhu zvakaomera munhu. Aiwa chirega kuramba uchingofona kana. Aiwa. Kana ndaiwana ndouya. Alright. Expect kutaseko. Saka ndoenda zvangu. Muda kuenda udini. Ndoenda kana kuti ndoenda. Watizvireyo. Dongoti ndifute chera. Shamwari zvinoitwa wakadzoku. Iwe ku east wakaoma shamwari. Aiwa. Ku east. Dongo ndifutisa. Mtu ajana sadza. Aiwa. Tichirei. Unonzi kuryawo kumunhu zvichiita mukati. Aiwa.